amaya vachisimuka pamba vakuenda vakatiza Nejira rataishandisa njira yekuti ndizive kuti vatiza naro vakati kuchapidza vachienda naro vakasimudza wakati uchapidza saka evendani dambudziko mainani musi watakatikonetsana nababa tiri kumba kana maiguru nyaya yevanoiziva musi watakanetsana nababa vakati mailosi pinda mumba utore jira tinoshandisa tese uisapa ndapinda mumba jira rikange pepo ndapinda mumba ndaisa panze zvikanditora machisi tipise jira tese urasi ndapinda mumba ndatora machisi ndati oi pisai zvikanzi iwewe pisa ndatora jira ndakwenya moto ndapisa ndakati ko madota zvikanzi madota tora kwende kubirira mutoilet ndatora madota yayo ndikubirira mutoilet handisi kuti zoti jira ndakatakura inini ndakatakura nguwai and which means kuti taishandisa maprojecta matakataka kunetsana kadi ndinaro ndakabuda rashi kukwana inini kubva musi wapedza patakataka kunetsana kubva ipapo mambo kusvika nhasi tikatiri nhasi tanga singana redirectis kubva musi watakapisa jira kana maiguru chaiyo chaiyo kuti amaiguru mukadzi waumukuru vakuiziva nyaya iyo yekuti amainini vakapisa jira pazvidhina vakati pamufuti kumba kwavo pamusoro ichangamira amai vakataura avadara pamusoro haasi mavambo kuti haasi mavambo kuti taure nyaya iyi amai vakambotora pendi rangu vakatiza naro vakaenda nazvindiwo zvavataura vanhu vakusaidira kweyo ndakudzora nokuti nyaya ndafotine basi kuti usvinure soko ndajoni iyebe saka ndove wari manje wati John akafa kuti saka ndakuise munhu achinonofa because ndo anoda kuti zvikai majoni akushanda iwe ukaziva kuti ndapisa i kumadota charo zvekupisa jira nakuna pawakatisira nokuti jira wakatosimuka ukadzakomukuru ari munhu vanakuwe vanakuwe kupenti utanya dzinotoisa pendi vakatongotakura pendi vakaenda naro kumba kwavo ndakateera kuzowana kumba kwavo vakatifushira munhu vakatobuda kuburikidza nokunge tatoswera tichinetsana vabereki vacho vakuti imi michienda yemapurisa uyu nokuti akaimba kweu akabvuta pendi renyu akaya naro kuno kuzvishuwa gogo pamba pavaigara pambari pamba paambuya vavo ambuya vavo vakapupura chikwadi kuti pendi iroro rataurwa nemusikana anoshanda panapa achiti uyu akasvika achiratidza musikana webasa kuti ndatiza nependi irida kumugadzira achapfidza saka pendi iri tikazoteera nasekuru wake ivo vatinogara navo kumatanga akamubudira mumaoko make achitonzira arikukura munhu ini ndatomudzira kuenda kumapurisa paakazobuditsa pendi pamusoro imamo aiwa kwete kwete ini ndikupukana nazvo kana ndikwete papi ndikuramba kwekuti ini ndakatora pendi ravo ndichena naro nokuti ini zvinhu zvavo ndasisine zvinhu zvavo zvaigara namaiguru ini hapana mwa chinhu chandaigara navo ava chitupa chete naisisi zvimwe zvinomuta kuzvikera ita rakwazomuve ina handisi kuziva mambo ina havapo peti kukurambirana navo kuti tapedza vanhu vaakutaura uyapa vanodedzwa zvavo vanobhadhara zvinobhadhara hangu mambo pamusoro ichangamira sekuru wandinawo vanosatombo vangu ava nyaya vanoiziva achiyameni vanoiziva nyaya ari kusadombo varikugara sadombo wei kuiziva kwavo vakarapidzwa here kuti ndii takavazivisa nyaya yacho shure munge avabatiza nependi ndakabvutaura ngadzadaisiukadzira aseko nyarayo ndimisadombo vana nyaya yejira mavanidzwo amboripoti yavamuzhinji ipendi yamukana razonza kawanika kupindura utirapai kwega yavana kwambuya vavo azakawanika iripai nyazanguka noti vanhu vakamboti muzibuda saka vakambonesa kuti ibuda saka avamapurisa vanzienda yemapurisa avana mapurisa pavakuvula pendenzi yakatobva yakavafushirwa here ini ndikupokana navo ini mama nekuti inini pandakaibva pavakutaura yeukiiwa kaya ini handisi kuzvifea vakagara mashiroko zvokuti zvataurwa zvokuti kunonga vanambochiti indafunga kuti
Saka tataura uye ngamundo pamwe ada kugadzira nyaya akagara ipapa. Mambo, turachokwadi pamberi paMwari. Baba kubva tichitanga nyaya kusvika pari zvino. Vanongo vari vese vachisindike vese nokuti inini handiko kuzvigara. Inini. Nasarosenga. Iwe ke, ndidza kutaura chokwadi. Haisi kushingiswa unopendwa yakawandika. Jira unongowisaka jira rokusi. Kweune problem yedu. Kuzvese kuramba. Munhu akarwadziwa, munhu akarwadziwa. Bakula mukuru, une makore mangani? Teerera makore amunharaunda. 72 years. Chii chamunganyekwere mwana wenyu, chamungade kuti mwana wenyu kuti chapupu chokunyeka? Mukomana adzoka kuti azoiwana peti. Ambe ngakupira ndashaya peti. Akazodzoka kuti peti ndazoiwana. Vamagara kunze kumudhara. Urikudaidzidaidzisekuru. Vanodedzwa mavona chini handisi kubaziva. Unozokwanisa kutibhadhara here. Wozi inguva. Inguva. Aiwa, kutidyira nguva. Muchitaura zvinhu zvemanyema. Ini handisi kubaziva mambo. Ngavataure zvinozva kuti asina hapana chandikuzive inini. Hapana chandikumboziva makafonera Kana mapurisa unamboenda. Handinamboenda mumapuriseni. Aiwa, Hapana kuenda mumapurisa. Chokwadi chakatakatangamira ndechekutoti nyaya dzinotorwa vanhu vakawanda vaisa chiamini chaya chemuvhileji munogara sekuru nyaya ndakavaira kuti pakudzoka kupendi ndakayanzwa chivaudza kutya vashedza vanhu ivava vanokwanisa kutibhadhara nekuti unenge wakubhadhara isusu kuti utipedzera nguva. Pamusoro imamo, kana ini ndakatakura pendi ravadhiti ndichida kuvagadzira dhiti vaizoedzokera chikumba kwedu kuyozonditora tinogara tese iniwo chizoti ndaida Mukadzi kuvagadzira. wake vanenge achida achida munhu akadza kuti vanhu vese mumba mune gudo nemunhu gudo nemunhu sikai kuzva ndiri gudo ndokuzva kumhani kachikaibachi saka mumba mune vanhu ava sisa haine mudzoka jira munoane muswa 18 mundiudza kuti jira ravo toda kuona kunochi Mambo jira ndakapisa. dati munaine jira munhu izwisisaiga iye handisi kupai option yekuti kana musina tati uyaine jira chete muno mudari imboso inombotambirwa semukondo wesadza kana wakutopenga ngokuti zvishuwa unombodzedzereka wakaiso usazodigira madota kumamachira mapisa unongondigira jira racho ndona ndoda kuona pana unatsa 18 miri andi owareche Pamusoro kana imamo. paunodzoka iwewe unondiudza kuti ndakushanda zvinoma umbowaina kumunhu wako kuti uyashande zvinoma unowana jira racho unongoenda naro kuna munhu wako unobvisa zvaakaita unovaisira jira panapa unoda kusunungura handikana mbudzi yako umwana ndiki nokona wakati 19 years. Pamusoro imamo, kojira ndinotora sei maiguru inini mukadzi waunokungura nditi ari kuzviziva kuti mainini vakapinda mumba vachitora jira panza vachipisa zvishuwa maiguru vakamira jira timuchinotoenda kutora paisi takakanda mutoireti vachauya maigurusoinawo mambo inini futi ndiri hwani ndaita ndiri hwani anditi pamapa pavaungana vese ini ndaita ndiri hwani saka jira ini naisisi iwo muno muchisita nekusungura uya kuti ndokuda ndakatorapa murume ndizvozvo saka usiwani namambo futi varutsaji kwako saka kwatiwo majinjirwani akunyepa maasisaisa usati gwakazi chiri kunetsa namamushira matandina meguru kazozezera kasikina wenyani iyanzani uwe uswa itinumurukuwe unomutrasta here amaiguru ano amen iwo pamusoro ivazasai wambevakutrasta chokuona kutisajira nditeerera wambenga kutrasta amaiguru amaiguru nenditaiwirana ndizvi vakaona chipisa nakuti gavachulo aita chapupu wakuti ambevakutrasta pamusoro imamo maiguru zvavo vanouya asi hapasi pekutanga tipa tichinetsana kuti amaiguru vachingosaidira apo vachinetsana vachingosaidira apo saka vanouya zvavo ini ndinouya hangu mambo handirambe kuuya Vanafonera maiguru vafonerwe vanayo foni utofona so vabvunze nokupurisa Vanayo foni. vasati vasangana nababa vafonere chama
Toshiba. Ona bali. Ibengo mano. Endaya baba. Angale zina bali mtapa. Foni yangu iseti ya itakuwa. Ai, it's okay. Endaya basotoka yaza la Tanzania. Endaya